Musangano wedu kuno wakamira zvakasimba. Chero takamboshungurudzwa nezano tikaurayiwa tikapisirwa dzimba, kunyanya inini kuti ndive chairman we-CC ndakabvira pana atsvangirai. Ndaiwe chairman we-ward, yezvino ndaa chairman we-branch. Ndakangosungirira pa-CC handibve ipapo. Ndakatorwa ndikada kundourayiwa usiku nevanhu vezano vakandipisira dzimba. Ndapisirwa dzimba ipapo handina kuzomboda kunzwa chinhu chinonzi zano. Ndakaziva kuti zano imhondi. Handitika saka inini manje ndadaro vanhu vacho ndakandoripota nyaya yangu kumapurisa. Handiti mapurisa madhoketsa acho vanawo ende vamwe vacho vachiripo vapenyu. Saka chinondifadza ndechekuti pamusoro pazvo vanhu vaida kundiuraya vakanditumira vanhu vese vakafa. Ini ndichiripo. Kurakidza kuti Mwari anga achiziva chinangwa chekuti munhu wamuda kuuraya haana mhosva. Kwete ayo manyepo. Iwewe kana uchiona chamboko chakapiwa ZANU-PF nezuro uyu zvozoita kuti 2023 vachabuda here, kunze kwekuti vakashandisa nzira dzavo dzekuriga nekuponda. Asi kuponda rwendo runo tiri kukutaurirai kuti takagadzirirwa chere isusu ve-CC, because chatakagadzirira ndechekuti hakuna asina maoko kana simbi dzavanoshandisa tinadzo. Saka rwendo runo tiri kupedzerana. Muri kuti muri kuzoponda were? Wongu tinodzorera kana tatangwa. Kwete kuti tiri kuda kundoponda. Ngatiti imimi sachairman mapiwa mukana nhasi wekuti munge muchitaura naPresident Mnangagwa. Ndiipi mibvunzo yamungada kuvabvunza imimi President? Ndokoti President ZANU-PF ndo yakazounza democracy. Handiti maunza democracy inyaya yekupondana haina zvainotaura nekuti haichisiri democracy. Bato redu riri free to campaign. Zvezvinongoita renyu. Handiti yezvinezvi vanga vachirambidza chamisa kuita marari pamwe vachiita sei, asi kwese ikoko vakazvamburwa zvekuti murume mukuru akatota. Pane nyaya dzebudiriro dzinogarochemwa nevanhu munharaunda dzakasiyana siyana. Vanhu vari kuti vakasaririra munyaya dzebudiriro. Kunoku kwakamira sei? Kunoku hakuna budiriro kairi kuitika ndokuti vanosenzesa chibhakera. Chibhakera chingaumbei. Handiti saka mauri kuona chamisa vakaisa chigunwe chimwe chete, nokuti hakuna chaunoona chingakupfuure chisina chigunwe. Hakuna budiriro iri kuno. Kunoku chiriko ndechekuti kana mukafamba tara yamafamba ndekupi kuri nani, inzara chete. Vanosarudza vanhu vavo vanoda kuti vavavhotere. Saka rwendo runo vakazvirakidzwa Mnangagwa kuti vote buying yavanoita haina basa. Vakaita vote buying? Ihongu vakapa mabhasikoro kubhinga. Ndine humbo zvese ndinazvo. Vakapa mabhasikoro kubhinga vote buying yavakatoita. Already semukuru wenyika hafanirwe kudaro. Ndibaba wenyika yese. Handitika iye anosarudza oti you look like zviri kutaurwa naChristopher Mutsango zvekuti hanzi uyai tiite zvemumba medu. Saka mawovheta ari kubvunza kuti kuzvemumba medu mupi? Isisu tichiti tikakubvunzai mubvunzo mobva matitanda pamunenge muri. Mwana kana amumadziro memba wamutanda mukati memba achii chaanozonzwa. Handitika ava vanhu vajaira kusenzesa vote buying nekuponda. Ende uye chiri kunetseka ndechandiri kunyanya kuve against ndamunhu. Kana vakandiuraya hangu handahari yakuenda kare, asi handisi kudzokera shure. Ivo inini ndakanga ndiri mujibha ndakapa macomrades zvese zvekuvhetwa izvi zviri kuitwa izvi. I never go there because ndakatogumbuka ndisu taipa macomrades vana kuwamba zvasiyana, vana Chapwenya Muvengi, vana Mavheni, saka ivo vari kutora vana vavo vakazvarwa mumashure mangu vachikuenda pamusoro. Isisu pakunzi mawovheti kana kuti vakana mujibha pa 42 years dzanhasi
ndopamaakuda kutiziva isu tasakara nenhamo kudhara imi muchidzorera upfumi kwamuri nevana venyu. Saka ipapo ndo chandave against ZANU-PF and I will never need it again. Muchawina here 2020? Hongu takatowina kare nokuti izvi pasina rigging kana chii takatowina kare zvakatorakidza kare. And inini I'm a strong man we-CCC because takabvira pa-MDC takambotanga kujoina yaEdgar Tekere tichida opposition from Mugabe. Taona udictator kuti hazvina kumira zvakanaka. Saka pese panondonyoreswa zvekunzi zvana mujibha, inini I never like it, ndiri mujibha mukuru, but ndakaona kuti kugara wakabatwa maziso neZANU-PF. Saka kubva kudhara muchingova muopposition kubva kuZumu yaTekere nanasi. Nokuti tinobirwa takawina. Tinobirwa iwo Mugabe chaiwo was a strong man wokuriga ma-election. Vakamboda kumupa ndo patakambopinda mu-inclusive. These people are tsotsis. The government we are dealing with is tsotsis. And they are protecting their property. Kwete kuti vane chido chevanhu. Kakatarisa Chris Mutsvango, munhu wokuti achamira pastage wokuti ane new ideas here. Kana dzachaita, if you look, the whole government yaMunangagwa yakasiwa naMugabe zvituna zvakufamba, but vari kuda kuuraya isu nevana vedu. Havachisiri Zimbabwe yakunge yekwaMunangagwa haisi yekumasvingo. Ngatichitaurai nenyaya yaMonzora. Munoda kuti chii? Mutengesi akatengwa neZANU handiti aida kudestroy. Chamisa ndiye akaiswa nevanhu munhunhuri atamirira pa2023. Mukatarisa zvaitika pama-by-election, don't think kuti pane chachachinja ipapo. Munangagwa haana vanhu vakatomuramba. Monzora is a sellout. Hongu kupe akadzoka zvake. Isisu hatizopikisa president wedu. Asi pamoyo penyu imimi nenyaya yekupe hatisi kufara nokuti mutengesi. Mazvita zita renyu rakazara ndiani uye muri chairman wekupi? St Paul's branch. Mazvita Kana vachida kuzonditora vouya vanditora anytime I'm prepared.